Jays, my man. Just gonna. Oh, Jays. I walk on. I'm going to I got it. Somebody else, woman. My Rudo. Oh, Jays. I walk on. My Rudo. Masquerade. Just Masquerade. Kopona kai. Gawabu, the wife, my Rudo. Aiwaka. Taura inini ndatukwa kana kai. My Rudo. Kunga nakeka na mugora tuchachisa voice badinga kudai. My Rudo. My Rudo. Jesus. My Rudo. Murukudi iwanya vanhu. Go and say phone yangu sizai nakana moto phone haina kana moto. Ndakapa pa bengi rangu. My Rudo. Budai umo. Uda uya mpango za moda. Murize. Mari. Kansera. Maradi nyana baba. What's Regis? Tata uya ka 4 days. Naomba njumana 2 days nuko bigamo ngamu tata 4 days. Sadare. Amerudo taorekana. Izvo zvimusika munda siya usina munhu. Kutoreka ne Amerudo 4 days ere. Taure pane chikunetsere. Bamnini ka. Zvinhu zvacho hazvinombomira zvakanaka. Zvinomira zvakanaka chiva. Ndofunga imhepo dzanga tosimuka kumusha kwedu kwatakabereka. Chii hamuna mavika zvakanaka ere? Chii chakaita? Sekuru takariga zvakanaka. Saka asi vanga vakaita zvokuurwa nezvinhu. Saka ushereketwa wakaitwa pavari wakayobva ataka ini. Waitangire musindo uchiutangirei. Nayo Merudo. Saka uri kuntaura kuti zvichirizo uri kutaura izvo ndo zvakaita kusati pezvo. Inini zvakawanda Merudo ka. Handisini nazvo. Ndangokupura iPhone 12 Pro Max yangu ndikakupa iyi. Mungondipa ndidzokere. Wewe tangovinga ini. Zvandachofara ndichoona kuti hai Merudo wadzoka because ndandine iPhone yenyu bamni ndanganditonayo itori muBook. Waitangire musindo uchiutangirei. Iwe uchiziva kuti Merudo taurai kani? Yakadikwa iPhone yacho. Ndangandinayo. Yobva yadii iri muBook. Saka pandakarwa nezvinhu ndakambodona pasindi yendi. Kuzoti yakatsemukere yakaita sei? Pandakazoendeswa kuna nazviremba, anazviremba vachizondipengura hembe vachindichinja vachindipa hembe chichipiwa dzemuchipatara. I think madhokita ndopa vakatorawo foni nepowerbank renyu bamini. Inini kana chandakazoona hapa ndakazomuka after 2 days. Merudo musati foni yakadhura here? Merudo musati foni yakadhura here? Haya wachimira chamafani zimani. Merudo muna waziya chira. Haya wachimamira manje kapabengi foni yakadhura mwana ndiri kudai. Nai. Yakadhura foni yakumba kwana umira zvakanaka akusi kutombogarikawo. Bamini. Zero ni mazuva mai. Bamini. Taura ichi. Une mari here? Chi. Fona ndanchiti mumboshandisa ini. Ini Merudo ndichairire Merudo. Kai kaka Merudo ba. Merudo kai Merudo. Andi mukuda uzongowana ungu. Ikakaka. Kanofuna. Hai, vaya vakatingana kaukwana kanhu kamuri kundipa kaka. Merudo kaka. Maratizo titi adzinyarane manje izvozvi manje. Merudo ndichairira manje. Hai wakana. Asa Merudo asikana. Merudo. Muzandi kwenyu zvenyu. iPhone makapana. Imi zvenyu imi wakwasha. iPhone yakapuwa Sabhuku. Sabhuku yenyu yamuchata. Power bank rakapuwa mukadzi wa Sabhuku. Merudo. Mushonga kwa zvinhu zviri zvenyu. Akomana ka. Naye Merudo mungwa zvinhu zviri zvenyu here. Power bank rakapuwa mukadzi wa Sabhuku. Imi kai. Aiwa ana bamini. Monaki rangu rakapuwa tete vavo. Rangu monaki. Zama yako. Kumba kwa tsara kutombende. Nishoro kwa zvinhu zviri zvenyu Merudo. Kugova zvinhu zviri zvenyu. Ana bamini ka. Vakapereta 400 US. 400 US kupoza panama. Ndoshtaura. Merudo. Tingakumbira kuti mumbondinzwa. Kana imimi mauya panapa muchida kunzwa zvinhu, muchida kutora zvinhu zvimwe. Inini ndakapindana nedambudziko randakaudza kuti ndakarohwa nezvinhu. Nokutaura ndakatomira kudai so nditori pahine tsono kudai. Zvoteni teme ndidendo kunongofa. Madza zvamuri kutaura imimi siyana ina zvamuzi.
Zvamurutanga munozvipedzera. Ngatimbomere wese ronguva mani tikuda zvinhu zvedu vanapa. Inini ndakuudza kuti inini kana ndazorikavha ndichaenda kuzvipatara ikoko ndononyoresa matsamba ekuti ndakamisa zvinhu zvangu zvakaita misi mumhene mekurwara. Momboziya Mairudo. Ifaika. Mairudo. Ifaika. Zvinhu zvedu vaitira zvatinoita. Havachisiya. Siyana ne.